Zviri guys the people. So basakamukura apa ndiri paboka marimwe zuro ndakamukira early in the morning ndobva ndaenda kunotaimira mabhazi anoenda kuzvishavani ndaenda kunoisa kuzvinhu izvo kunonzi kuMandamabwe ndokwandakaenda saka from there ndakazodzoka kuma 12 midnight ndichibva ndati ngandifumbe ndakazorora but ndandine a biggest order zvakare yamuri kuona iyo yazokolektiwa nemunhu walisi ndakazorora muzuva ranhasi rikati chiregai ndipe munhu uyu zvinhu ndiri pano ndiri rega. So this lady uyu zvamuri kuona apa zvinhu zvake zvakasiyana nezvevamwe pakuti ndanyora masaga mukuona apa the first one iro ranachibata rakanyorwa kunzi zviyo zvedoro kana kuti zvemaheyo kana kuti so specifically because let's say munhu ada kugadzira maheyo ake haugoni kuti ukange zviyo then kana wazvikanga wozoda kuti zvichiita kuti uite maheyo hazvishandi zvichidero. Zviyo izvo zvinoita maheyo ndo zvinenge zvabva mumunda zviya hazvikangwi hazvizonogaiwi like zvatinoita zvimwe zviya process yacho yakasiyana. Izvo zvinonyikwa mumvura for some days zozomera zvobuda zvonyukurwa zvoiswa pazvinenge zvakafukidzwa kuti pasi pane saira pamusoro weisa kana kuti saira vomirira kuti zvimere. Kana zvamera wozvikanyasakanyanisa vapedza kudero wozoenda kuzvinhu zvinika kuruware then anga nenyimo anga nenyemba nenzungu dzemusvo nezviyo zvesadza. So takanda ndakazvinyora so that zviite easy kuti azive kuti saga iri nderipi especially pazviyo bo ndachitila kuti anogona kuzomixa up zvedoro ofungwa kuti ndezvesadza ofungwa ndezvedoro. Saka ndo order yemunhu wani yamukonai. This order yakaitwa muna June yakatoryirwa ndedzekumasolides yakaryirwa kare yakangomirira pesa apapa changosungwa saka ndanchitomuti rega ndese ndikokupa ndini because pamwe chimuro rangu anogona kuzoconfuse kuti izvi ndezvipi because mama orders angu asara kasingareshi. Pane munhu wandaita mutora think kuti ane magaba anogara kuGood Hope, then there's another one I think diaspora futi ane zviyo magaba 2 enyimo magaba 2 enzungu, then there's team chiota vane beans nezvakare nzungu, then 2 buckets dzezviyo ne1 bucket rezviyo, the last one ane rice magaba ake 2 migomo 2 yezviyo nenzungu dzine salt nemhunga au cross check zvakare. But I think ndizvo zvinhu zvangu zvasara pamaorders angu ese achito oh my god I forgot ne1 yekunoto. I think ndichafanira kunyora 1 yekunoto ndruwa manchikangamwa 1 bucket remhunga rekunotoni. Sezvo ndakuda kutaura project yekusati kwekunotori ndichatsvaga dhere kuti ndigongonyatsa kufambira nawo yekuti ndikazoenda ikokoko ndopfuurira ndoenda kunoti ndiendese saga iroro kana kuti ndosangana nemunhu pamatiles paipai ndomutambidza saga rawo. I think maorders angu ese anobva apera. So during the week this week rese ndichazama by all means ndesara kuti at least ndikapa munhu 1 per day panonosvika Sunday ukoko mwoyo wangu wakuda ndibopedza vanhu vose zvavo vose vandiri kuziva kuti ndine order dzavo. Saka ndo zvandiri kutageta. Thank you very much nesupport yamakatipa yese neyamuchiri kutipa. Zviri kufamba zvakafamba zvakanaka. 2025 was our year. 2025 was my parents year. Tokutendai nesupport yamakavapa. Hamuona maorder ese, it's not easy. Thank you very much.